BabaRuva akhona lapha bed rest bed rest kutero mona mkhobana una totoko asala kumira kuti anga chini place BabaRuva di diamond kana mwe diamond kule gay na mtoko petra mwanzo kuno asana Tapa, kiwa ngoya gavana mwamuchuma ngoya gauzobasira BabaRuva vasinozozwa munhu. Saka tati yaku vanozorora kana tidzokedzana. Tichive zvavo. Wakavana kutomboziva. Ndimune mukomana uyu. Timons, did you say? I was going to say, Papa, I'm going to go to the you know, what my friend and I'm going to so I want to pay and not enough for money. Pay, to pay, you put your bag, or a corner of couch, you can send up to me. Pay, oh, no, but I paid. How do you know that the flash of the world comes and do it? Oh, you're going to say, oh, that's Jango, I said. Jango, I said, pay Jango, I said, look, $20, $5, $30, they go to 40, they go to 50, you don't have money. $50. $100. Yeah! To do that $100, I'm not going to actually say $100. Shanda wakashanda kutoka pampepa mwari mukomana uyu wakashanda zvake mwana uyu hatinganyemberana wakashanda patechida kutuma munhu mumalocal pepe yachichi takatsvaka zvimwe zvinhu kungotuma zvevava kwese kunoda kuchigwambura unodea kuti tongo chimwe sasa wekogomo saka kushanda ari kushanda asi vhiki newewo chiindako handiti unenge wamboshanda wakatongoti wakashanda 2 weeks iwe ukapuwa $100 zvinoda kuti nayo unge patiwo kuti uda kutenge chifunzwe nako andika zvine musoro kuti unongozotenga dzimwe sei pane iya wakapuwa guys takutenda asati atenda kasada kupa kudai mumaoko usama aione kuti wakapuwa dai wakapuwa $30 nemufanzi ndakakuratidza chitauro uchitenda kuti tiri munhu utokuda kutomusaladi saka bhuzi dzechikoro mwana aidzida kubva kani saka akati ndiye ega akati $30 yangu ndapuwa chimuchengeterai mugodingotenga bhutsu dzekuchikoro pabhata tikakuzvona shangu idzodzo ndezinewe padivi otherwise angazatengi saka yo watinoda bhusika ukazopuwa imwe kureva kuti imiteti yakabva kumufanzi kureva kuti saka pasava $70 uzigishi saka pa$700 zvinoda kuti enayo chimbohwa pfungwa dzako padzimire zvinhu zvipi taunisa chikuwe hebu pima una uniform aka zvichakwanika zvisina zvitoko ukaripedza saka pa$70 zvinotenga uniform musecho because washanda kandaida kupa secho rangu saka ndakuti uri pachichi chekero unotenga mari yako
munhu ngadzizotika nemari dzake nekuti at the end of the day kana masvika kuchikoro kuya mem chichocho unyangoti akagaragara moto ndoda mazeke akagaragara moto dzoka kuti ngambodovhura tirange nditire mabhisikitsi vanonoti kubasa kwoshandwa kubasa kunoshandwa kune stress kuti kubasa kwacho kodya zvakawanda zvionewo kuti ndo mushando watinoita mumasango muno kana azoti vana sisironi uyai kuvhiziti akubvisi ngobva sei kuvhiziti utazvona auchagwadziwi kuti uenze nekuti kunoitwa mavhiziti hino ungabvawo kuno kunhu kwakaita sekuno kuti kuende nekubhodha nyama panda kuti kunobuda kumashoko kunokuti kusina zvinhu zvakakwana kunokuda zvinhu zvekuti zvikwane chikafu chechida kuti chinge chiripo chine order zvose zvose izvezvezvo saka pamwana angasingawisi kuti vakomana hapabviki pabasa anova zvonota pabviki wakuzvione kuzondibuza kuti handibotobviki sista chero kuti uyai kubviki unless inini ndikaaii mhando vazviona saka ini ndichakuowa 70 saka ini ndinoiwa nepi manje ini ndinokupa ndinoiwa nepi ndongwavha gaivi ini ndinofana kungwavha manje orit svega ndigona kuti ndinongwavha ipi manje unowanikwa neni $70 manyezi orit kwabatuvo chipei chizvo zviri kuramba sei uri kufamba kabasa kwakanaka basa riri kufamba chaiko ikwanisiro ndo zvakamboti shomekei jecha redu rakamboti nonokei kuya neabout 2 days ndobva basa redu rikamboti mire pandizvo zvezvi zvakufamba manje nebhora nditi akadzokera panyanga nhasi pabarwa hapo kamukuwa sei ozorora zvikwayo pakashandwa saka pesi lulu uya uri kuhandikina pesi pesi lulu sei ubho ndimi nayo mbogwanayo uyu ndio mulaini wanda ndichibvunza kuti munogadzira sei ndazoona kuti zvinhu zvinogadzirwa sei asi zvinozobuda zvakanaka saka wai pachiti pamulaini chimbotsanangura ndichakutizo saka toita namasection kuti pakati alright saka nokudai akaita senge kastar sort of kaplus unge kachipianiso dziripo saka zvinodii hazvo apopo saka guys ndizvozvo